Ndopa office pangu ipapa but wewe uchidzikama. Hands office wewe. Mudiwa ndokumbira uchidzikama. Handiti. Ndi pakakura. Pakakura but uchidzikama. Pana office. Ndakapinda naisa booty mukati. Aiwa usamanyeka. Ndipinde nema clothes etsoka. Pinda nadzo. Ndokina. Ndamudiwa. Pinda hombi. Saka nyaya iripo ndekudaiso. Iyo mune mchigara bhodhi wani mune. Ndemangu ndega. Ndemangu ndega mudiwa. Umaziya zvinwe. Ndoziva munojitaya shanga umaziva. Umazive saka iwe unozonditro here zvakadai izvizvi. Kwava ndebeivhi baba. Ndebekubaridza light. Mvura. Aiwa ndebe light. Ngoti hamuna parakatsva ndichazoisa. Makakura. Ndichazonditro here zvakadai iwa kana wakuitira baby. Itomalavu wena nemakering pana. Ndoda kuzoitirawo zvakadai. Ndakubatsira usakanga. Ndati bhuso mumamanje vanenge vakuuya. Saka iwe zvatarita ndingatitsvage pekuhwanda unzasi bhegi rako zengwanda rako iri. Mune zvinhu zvako zvese pano ndakakura maepo. Andana kati mazonyepo. Saindogara pana. Aiwa hatisi kumboita izvozvo iwe. Ndakatsamira panapa. Ndisiti maobject. Ndakangoya kuzorora shamwari. Ndakahwanza bhegi rako muno. Ndinakafuga blanket panapa. Aiwa hatisi izvo shamwari yopinde muwardrobe. Yopinde kana muniwa kana iwa sakadzokera hako. Ndopinda panapa. Pinda nomakinoti hamutorina hembe. Ona mwana wedu akuchema. Ngatitotinwa. Mina kani mudiwa. Munondibatsira boso. Zvakanaka papiko paunohwanda ipapo. Ona mwana wavo ari kuchema wakazosvika ndinenge ndichiuya ndozvandandikuzondewa wangogara wahwanda uchipinda ipapa mandikuvharire ipapa usagare kana i zvangu inani mudiwaundivhire kana chiramba uri ipapo ndakunobika ndazovigira chikakomana mudiwa ndokuwadzisa sei uchibuda kungaudzokerei ende please ndikukumbira kuti usazobude cheukanzwana taura chezvinoseketsa sei please usaseke neusabude ipapo ndakumbira bosomuwane pfuti wazvinzwisisa bosomuwane pfuti vane pfuti ndakuenda mudiwa kana iwe chiiko naiwe ende please usabude kana unoenda kutoileti ndichadzoka ikoko kundapedza kubika nobakazvigarira babasa tatisa amana mudiwa kani inini kazvandichai ukomati mudiwa ka iwe ukabude ipapo boso akasvika ine handikuzivi ndichati imbavha wapurwa nepfuti ngatoenda inini indira muhati mako asi inini kunokusateere ndakumbira mudiwaka inini haubatsiriki ufunge haubatsiriki
ini santai bila zungu pa. Ah, hey.